wese munhu ari abusive murelationship hautombonidi kubvunzana anochita here. Yes, anochita. In fact, kana uchida kuona kuti wakuchitwa, kana uchida kuona kuti wakaroorwa nemunhu ari kuchita, mujaje nekuva abusive kwake kwauri. Kana munhu achingori abusive kwauri, inodori sign yekuti haasi faithful. Hameno zvazvinongoita. Munhu kana angotanga kuve unfaithful kwauri, anotanga kuva abusive, kana kuti kuve a bit controlling. Abuse mira ndikuudze kuti abuse. Vanhu vanongoti abuse kungorovana. Vanodiri nitsvake definition ya abuse according to kune vanoita zvechirungu. Ndikati domestic abuse maybe ungadzidza. Ndakazvidzidzawo nesu taidomborova domestic people. Unenge usingaziva kuti domestic abuse chi. Saka nhasi chakuudza domestic abuse chi. Right? Ndozvakuudza kuti munhu wese anoinvwa pamunhu padomestic abuse. Neari kuitirwa domestic. Munhu wese ari kuitirwa domestic abuse. Ari kuchita. Hameno zvazvinongoita. Nditorevesa. Ndakazvinyora papika. Right. Domestic abuse. Vazhinji vanoassociate nephysical violence. But inofanirwa ku-UK domestic abuse, anything chiri physical, sexual, psychological, economic, chakomitwa ne-family member or partner i-domestic abuse. Munhu akatanga kushandisa mari yako uchiti pese pautambirana unomupa pay yake wese okupa iye, unodori domestic abuse. Munhu akatanga kukontrola nguva dzaunobuda nenguva dzaunopinda mumba, domestic abuse. According to the World Health Organization, WHO yamunoziva, ine types of, well, tongoti inonzo focus on child maltreatment kana kuti physical abuse. Saka kune physical abuse, kwaya sexual abuse, kwaya emotional abuse, kwaya psychological abuse ne-neglect. Emotional kungoshungurudza munhu inge idonzi abuse. But vamwe zvavanozoita manje mumarelationships vanoita mavictim, vanokudena vachitata kuti une domestic abuse. Vamwe ndo vanoita kuti vadenewe vopedzisira vakuita domestic abuse. But hakuso kwandiri kuenda. Aya madefinition andakudza. Right. Ndodzokera panyaya yandandichitaura inini kuti. Saka according to the government in the UK, inonzi domestic violence. It's any incident ine kukontrola munhu mukati, coercive or threatening behavior, violence between the age of 16 zvichikwira vari kurara vese vachidanana, inonzi domestic abuse. Hazvina basa kuti ngochani, hazvina basa kuti vari state, kana vachingodanana vari intimate, pakangova ne-coercive kana kuti controlling, threatening behavior, violence, yadova domestic abuse. Ndo zvavanodova domestic abuse. Saka zvese again zvinenge zvingova physical, psychological, sexual, financial ne-emotional. Controlling behavior techirawo senge kuti munhu wokuisolata from hama dzako, otora zvinhu zvako zvauri zviri zvako, independence yako yotorwa, iye ndiye akukontrola zvese zvauri kuita chichi. And
anogona kunge asiri violent kune umwe vamwe vanhu saka vanhu vese vachiti is a nice guy ende munhu yari achingori violent kune iwo ari kuabuse. Anogona kuzvistopawo kuzvikompoza zvoti polisi painouya akadhorikara vanotofunga kuti iwe ndiwe victim. Polisi ikauya so munhu ari vanotofunga kuti iwo ndiwe chi ndiwo unomuvictimize, right? Zvaanogona kuita anogona kuvhiringidza even reputation yako nezvaanenge achiudza vanhu ari so convincing. Vamwe vacho vanotoenda kuchechi ende anogona kunge ari mukadzi. Umwe wacho anoita iye anonzi emotional abuse, mukadzi yokuacta victim. Akasvika pavanhu ukangodai ndonoudza vanhu vese kuti nekadora, ukadai ndonoudza vanhu vese kuti haugona kukwira, ukadai ndokufumura pasi